tikamugeza tosvina, tapedza kumusvina totora tozwa mvura yacho tobikisa raisi. Munhu akasiya chikoro ndiye ava senior lecturer wenyika yese. Saka iwe wakadzidziswa nababa unoziva gitari, hatisi kuda kuti zvakasimwa nababa Zakaria zviperere pano. Yes, atichiti kuswera muri yeZimbabwe. Tichiri kuchingamidzai zvakare paHot Zim Trends apo patinokupai nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika. Pari zvino tiriko kuMarinda. Ndofunga muri kuona kuseri kwangu vakomana vari mubishi kumakuva vari kuita zvavanoita kunge kuti mutumbi wamadzibaba unge uchiradzikwa naika. Saka pari zvino zvakare tine maloko residents nevamwewo zvakare vakakura namadzibaba Nicholas Zakaria kubva paudiki hwavo vakapinda chikoro vese. Ende uyezve tida kubvunzawo vatenderi tinoziva zvikuru kuti madzibaba vainamata chinamato zvakare chechimuslim. Saka toda kuvabvunza kuti mavigiro avachaita madzibaba Nicholas akaita sei. Tinonzwa zvakawanda pachitendero chechimuslim kuti vanozosvina matumbu, vanozogeza mvura yacho yobikisa raisi. Saka toda kuzvinzwira kuti vari kuti chii vatenderi vachona. Aiwa, ngativanzwai vachitaura. Aiwa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, wa la ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, wa la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, wa la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, wa la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, wa la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Sumala, sumala, sumala. Sorry, sorry. Oh, pizza. Banyak. Banyak panang. Ya, ada problem. Lo apa ya?
Unatora mitevi jeneza ipinda. Ukatipusha topinda ukatumuta mutesi miyazwa nana. Kuona baba. Twamukona ndo hapana chimwe apatopedza uigo mutatu sala kwakufa hapana njira. Hapana chimwe chiri kupasi. Hapana mimi nimekwenda naye. Hapana. Maruvisa wakwasha banda mahara banda wakwasha waruka banda varuka lipo banda ende motora ndotora ndiri kwasha wawe saka mkwasha akasenda Nai mkwasha waja akaza danda ndiani ngai nara Nai mkwasha bandari ungaliwe pano wari kupi Tibe bandari hilo Gini tole muti 1-1 amusi mutemi 1 mutambira 1 One muti ndio mutora 1 Demo. Muna kado nira demo. Muna kabino. Yeso hako mtani. Saka ukande ndara baba. Hapana chimwe chamaona maona cha chikwero. Ana ruona kuti pari kudyiwa something. Kutoisa munhu panzvimbo pekutara vana.
ndongo yacho wozo mwana ufamba aitaura hanzi mabhuranga arinozva vati afanira toita ndizvo tangoita ndomaisira tongoita pamukuona magara ayedzoka vanamandisa manje mabhurandi apai pavanovhara pahameno zvavanenge vachiita mukati mekombo vanenge vachiita samthing hapana vakageza munhu mageza munhu hapana hapana mvura yacho tatora karasa takarako chechi ine chipikiri maneus akabu aí burege kana muita mupinde zvipikiri manje ashati zviri zvakazara pamuzi pese aperi vakafanwa ubasiwashi ndinoda mungochitirwa parakadaro idhiro iri zvinongodzaya apa Miti, ngauye miti. marwa ndezvekupedzisira izvo mamaki ozvine manje hazvipinde zvopinda pamusoro tozvirasa zvese pamusoro kwanya kwena zvese pamusoro ndisala wese pamusoro ngoisai pasi dzakarara kusvika masoro bandere inosai dzakarara bandera nyarawe yadzikai zvadai imwe yauya tambira tambira tichaise sepagombo irodi havazive vaudzei kunamisa imba isane zvimatambo zvacho zvi1 time unosunga apa ichikoro vaizviriko ngosiya zviripo sekendi vane vakuziva aiyo sekendi vanenge vakuziva mukoma ndiyo ngavamboshanda nezvirikoishirai nevanhu nevanga vasingazive tofoshoresa tibogumbezera chero zvongozwa zvinoitwa iro rirapo iri dhaga riripo iri rusofti aiwa ndege vachirowa process yavo vachipedza toko vachipedza tatanga kuti auona unoona ma zita rangu ndinonzi Ahmad German. Chekutanga pamhuri yeZimbabwe ndikutsanangudzirai maererano
nekuvigwa kwechimuslim. Isu chekutanga umuslim tinogezesa, tapedza kugezesa tomisa mujenesa hatisi mubhokisi, tomutakura tosvika kumakuva, tasvika mumakuva tomuburitsa zviya tora tinomuradzika, anorara nerutivi, arara nerutivi, anorara akaita Allah, akaita Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo pachitendero chedu chechimuslim hatitenderi kuningirika kuvigwa netiri mubhokisi. Tsanangure zvokuti tinotedza zvakaita mwana Jesu akavigwa aine machira, ndiri makazokona ari machira, saka ndo kawo chatinotedzerawo isusu izvozvo. Ndo pachitendero chedu muslim nomavigirani atinoita. Alright, zvinokudzwa. So taona pane vamwe vatauriri vanofungira kuti hanzi mvura inogezeswa munhu iye inozoshandiswa zvakare kubika rasi. Mungavatsanangurirawo zvizere kuti zvinofambiswa sei pamvura inenge yagezeswa munhu? Chekutanga tichigezesa munhu wedu, ndingati bvire nhoroondo bva mashure. Kare kwanga kune dzimba dzemapango, zvazazi dzimba dzemapango. Munhu wedu afa, tomugezesera, tinochera trench mumba kicheni, tachera trench totora miti totandarika. Daisusu hatingopukute munhu, totogeza semageza zvototi anotenda. Zvese zvamunoda kuti aita anenge achitoita, kugonya kuita zvese, tomugezesa ipapo, tomugezesa ari ipapo mushe. Mvura yese inopinda imomo, chese chatashandisa chinopinda mugomba imomo. Achibude tapedza tinofushira futi kugomba iroro imomo. Ndo pamashure apo pari zvino dzimba dzesimende, zvazava zesimende tinotora jechi nezvidhina, toisa zvidhina musaidi umu, totora jeche toisa pakati, totora futi mapango aya totandarika kuita like trench yandataura iya, togezesa munhu wedu. Mvura yedu inenge ichienda pajecha ipapo ichinwiwa. Ndofanira maona like jeche rera maona ratakurwa raiswa mumasagi, riri mumasagi umu, ndo richabheurirwa futi mupi imomo. Ndo magezesera atinoita isuwa, kwete hatisvine vanhu isu, hatisvine. Kana vamwe aita nzuno anochekwa, kana kuti afira kumarawi ochekwa, tsamba yavanenge vanyora yonyika munhingi muropa. Ropa iroro kana tsamba iyoyo yapostwa kuuya munhu ari muno muZimbabwe, vanhu vasvika pakuda kumubikira nhingi nyara dzake, vanotuta mvura vanotuta yedu, tsamba yonyika mupi mumvura muya. Vanzi ndoshandiswa kubika zvinhu zvokudya, vechirudzwa ngachiramba kuti aiwa hanzi ndozvaonoita, kwete hatidaro. Ndosaka tati nhasi munhu wese azvionera, tabvira imomo kusvikira nakupi kuno, ndo mamira zvakaita pachimuslim chedu. Alright, saka zvekunzi vanhu vanosvinwa vanozobviswa mapatso ovigwa pawo ega hazvisirizvo, munhu anongovigwa zvinhu zvake zvakakwana. Kwete sandizvo hazvisirizvo. Ndosaka taita kuti everybody, munhu wese azvionere, anyatsogutsikana. Ndokuti ndo zvinoita isusu mavigiri edu atinoita pakugezesana. Tenge chida kuti munhu anyatsogezesa, kugezesa chaizvo unozogezesa. Taonawo zvakare kuno kumarinda hakuna, kune vanhu vechirume chete asi hakuna vanhu vechikadzi. Mungatsanangurira muri yeZimbabwe kuti sei pakaucha yechimuslim machidaro? Pakaucha yechimuslim isusu hatibvumire kupi vakadzi, kana taningirika tageze taburitsa munhu wedu takwenda, vakadzi vanongoperekedza kubva muyadhi ungosvika mumapeto meyadhi wogumira ipapo. Kunouya varume chete, mukadzi haana basa raanenge anaro kupi kuno kumakuva. Basa rese rokumakuva revanhurume.
ndosaka isusu hatibvumira vakadzi vanosara vari kudzimba. Alright, totiwo zvakare kana pafa munhu wechikadzi varume vanotenderwa here kunge variko kumakuva? Wechikadzi afa munhu wechikadzi, vakadzi pakushambidza vanoshambidza vega vakadzi, opedza zveshe apedza kushambidza mukadzi uya, varume ndivo vanotakura bhodhi. Zvimwe chete izvo vatakura varume, vakadzi aya havasi kuenda. Varume chete ndivo vanoenda futi, vanogota pakagumira chiwanzi vodzokerera papi ipapo. Varume ndivo vanoenda nebhodhi kusvika kumakono radzika chi mutumbi wavo. Vakadzi vanozitenda mangwana kuzonoona chi wangosvikaona odzoka oenda. Patsanangurirawo mhuri yeZimbabwe kuti sei vachirambidzwa kusvika pamakuva apa? Vakadzi mashaji ndiye kutoti kuti vasasvike pamakuva ndo zvandasana kudzwa kuti havashandi basa, havana basa ravanoidhingirika ravanoshanda kumakuva ikoko. Havana basa ravanoshanda, hapana problem yakawanda kusashanda. Ivo havana basa ravanokwanisa kushanda kupi kumakuva, ndosaka ivo vanongogumira kupi kwakare kumba kuno kunongobvumira varume chete. Ndosaka maiona isusu kana apa hatina kushandisa zvatinoita ipapo apa mutumbi wedu wanga usingambofanirwa kuoneka pakuiswa mugomba umu, wanga usingatomboonekwe tinenge takavhara papi gumbezera tovhara tenyu mimi gumbezera raizobviswa zvaitwa zvese zviye umu zvatopera zvese. Munhu angoona pakagomba vanenge pasara munhu hachaoneke kuti ari kupi. Pane mumwe mubvunzo inobvunzwa nevanhu zvakare. Pane mumwe akamboshayawo kuhwange kudhara ikoko takazongogodza nyaya chinzi vanhu vechimuslim vakashaya vanobudikira kune imwe nyika. Mungataurirawo mhuri yeZimbabwe kuti ichokwadi here chiri kutaurwa ichi? Kwete, hakuna munhu akatoshaya, hakuna munhu anobudikira kune imwe nyika. Iko kunyepa, iko ndo kunonzi kunyepa, kunyepa uri pachena. Hakuna munhu afa atofa saizvozvo, atofa hapana anozonzi anobudikira kune imwe nyika, hakuna. Aya ndo anonzi manyepo. Tinotenda. So mashoko enyu ekupedzisira takatarisa kumhuri yekwaZakaria, zvikuru kunyanyawo vana veZimbabwe vari kuchema panguva ineyi, angava api mashoko enyu enyaradzo? Ini mhuri yekwaZakaria ndinoti nini, mucheme netariro nekurasikirwa kwataita sei uyu Zakaria. Inini Zakaria, pandiri naZakaria tiri mukomana nemunengena pakuroora, takaroora kumwe chete. Pandiri panapa tiri mukomana nemunengena naZakaria, saka neniwo futi ndiri kutochema, ndarwadziwa zvikuru nababa mukuru wangu, ndiri kuchema. Saka tinongonyaradzana nemadzimai edu nemazukuru edu nemhuri yedu tese, tinoti tose tochema netariro. Isu mavigira atita vanhu ndofunga vanhu vazhinji nhasi vazviona vagutsikana vega, nekuti pese pane paita zvinonzi mabhuranda aya vanotora munhu vomugeza, votora mvura yacho vobikisa raisi wozitwa sadaka. Sadaka rere haisi mvura yemunhu, inongori sadaka rinongobikwa kuti otidye pane vanhu, mumwe achingopirawo mupiro sezva munoitawo kuti munobika wobira, kana munobika kuti toda kuitawo mabiko yongoti tingosangana inonzi get together pafamily, ndo zvinoitwa pasadaka. Hazvirevi kuti tinenge tichitora kuti munhu akafa totora munhu tikamugeza tosvina, tapedza kumusvina totora tozwa mvura yacho tozobikisa raisi. Ndo zvandinonzwa vanhu vachitaura. Saka mazuva ano tiri kuti kana dai tadaro tinokutorai kuti uyai muone patei tichigezera munhu zvatinenge tapedza taita, kwatichatora dhaka racho tichiisa kana mvura yacho tichiisa, tichida kuti muye muite sei, mumeke shuwa maona mogutsikana, mutaurira vanhu aiwa izvi zvatakaona akazva motaura zvisiri, zvokuti vazhinji vanofamba neswiro kuti mabhuranda vanotora vakageza munhu vanomusvina matumbu, votora dhaka mvura yacho, votora mvura yacho vobikisa raisi rero zvinonzi sadaka. Saka kana tichida sadaka vamwe vanhu vanga vakutosvika kuya patoti sadaka vabva funga kuti tinodya matumbu emunhu, tinodya tsvina yemunhu, but it's not that. Isusu we are very clean pazvinhu zvedu zvese, hapana chinhu chatoita chinonzi chakaunyana kana kubhenda kana pasaiti.
kungotiwo chete tichizvitora kuzvitawo pasecret kuitira kuti ndo mutemo wechechi yedu, ndo mutemo watofanira kushandisa. Nokuti zvanguvana nokuti kana tichiti china Mwari kuvasikana kana kuvakomana, tinotora vakomana tovaisa munzvimbo yatovadzidzisa magariro eculture, kuti kana wakadai vasikana vanodai, ukafamba nemusikana zvakadai unokuwara nezvakadai, ukafamba ukaona zvana mutoriro zvezve, ukaona vanhu vachiputa mutoriro, ukaputawo unopedzera waudi wakunetseka, uchapedzera wasita zvinhu zvakaipa. Saka isusu pamutemo wedu techito tikatora vana kuti vaisa kuchina Mwari, tivadzidzise upenyu, magariro ekuti mwana aregedze kusvika panguva yekubata chinhu chisina kunaka, kana kuita nguva yekusangana nevakomana pese pese, kana kusvika panguva yekuti mukomana asangana nevasikana vasina zera naye. Ndokuti vakomana vechidiki ava anongonakirwa nokuda musikana azongoti odana nemusikana, haazozoti musikana anomudii, asi mangwana mwana afamba akati akundi nechirwere. Ndo zvirwere zvacho zvatozosangana nazvo. Saka isusu techiti aiwa toda kufundisa vana vedu pachiMuslim, totora vana toisa kuchina Mwari 3 weeks mwana ari musango achidzidziswa, 3 weeks vasikana vachifundiswa, uchibva iko vanenge akuziva kuti ichi chakaipa, ichi chakanaka, ichi chakaipa, ichi chakanaka. Zvafanana nhasi kana tichiti izvozvi tanga kuzoviga madzibaba Zakaria, tauya kuzovaviga panguva ino kwanga kwakawandiwa kunoku, zvokuti kuwanda kwakaita vanhu vazhinji vangaita kuona kuti zvii zvaitika. Saka isusu tachito kana takuita tichangoita vanhu vachidi vachiona. Saka tangotorawo futi vanhu tikati omana takunogeza madzibaba, takuvageza tikabvisa hembe vanhu vakatarisa, tikabvisa zvose tikavaisapo, tikatora mvura tikavageza, tikapedza tikatora mbasha jira tikavapfekedza, tapedza kuvapfekedza machira edu tavasunga tapedza, tikatora jira edu tikaisa mukofini tapwanya tabvisa chepamusoro zviri pamutemo, ndobva tauya nekofini yedu tikaratidza vanhu kuti takunamata, tanamata tapedza kunamata takutakura mutumbi wedu taenda nawo, tauya apa takuisa mutumbi wedu tikati vanhu mese onai kuti patichisa munhu tiri kumuviga sei. That's why tisina kuisa kazhinji kaitoisa gumbezi tinenge tichipomba kudai kuti vanhu vari mukati vasatsve vasapiswe. Ndosaka patete tichakabata gumbezi tichidai, but nhasi tati hatiite izvo, regai tivhure, nokuti munhu wese anga achida kuona kuti vanovigwa sei, otherwise vachabviswa matumbu, otherwise vachadimurwa musoro. Saka rega tione, saka tati huyai muone mese pai apa, ndo iyezvo munhu wese aona. Ndofunga munhu wese ari kubva panapa agutsikana kuti zveshuwa zvinoitwa nemaMuslim zvezve zvinhu zvakatwasanuka. Saka handizive pamunoona imimi sema vanga muchinitarisawo tichita zvaachita, pane pamaonawo paihomwe here muzotitaurirawo kuti takaona pamakakanganisa pakati, but inini wose kuona kwangu vese munhu atarisa pano hapana munhu andaona atadza, hapana munhu andaona asina kugutsikana zvotaita. Ameno kana musina kuzvionawo agutsikana neagutsikana wese, ndo zvandataura. Ini ndinonzi Kenneth Somanje, ndini mukoma waDayton naJoshua. Naizvozvo ndapedza ameno pane pamuda kubvunza. Tichangobvunzawo hedu, pane mibvunzo ine vanhu vakawanda vanoti kazhinji vanhu ivo vechiMuslim akafa seizvozvo anomukira zvakare kune imwe nyika. Mungapindurawo ipapo kuti vanhu vane kufungira nekuda kwe izvozvo zvokuti munhu anonomuka kune imwe nyika hakuna mumwe munhu anozviziva, asi kuti shoko rinenge chingofunga kuti patigere isusu kana takagara nekunzwa kwatoita zvine zvifamba munyika techinzwa kuti munhu akafa akaenda kune imwe nyika anonomuka wari ikoko, but isusu hatizivi kuti kumuka kwaende kubhoza hapana akazviona. Saka izvozvo izvo hazvina umbo. Aiwa, tinotenda baba nekutsanangura kwakanaka. Ko pamunosiya madzimai muchiuya kuzochengeta mutumbi, pane zvamunoyeresa here kuti madzimai vasaone? Izvozvo zvine uyerwa hwakakura. Handiti kana maona patanamata paya tanamata tichikumbirira munhu wedu tukashamari, takukuvhurira kwakaipa, takukuisa kwakanaka, zvese zvitema zvanga uinazvo tabvisa. Kunamata kwati achita kwekwe kwakuri kukumbira zvitema zvake kuna Mwari wedu kuti Mwari tisunungurirei munhu wedu, mumubvisa muzvitema zvake zvese, mumutambirawo zvakanaka. Kana mamutambira isu tamunamatira, takumbira kwamuri, takukusiyirai mutumbi wenyu panguva ino, takuenda unouisa panzvimbo patichauyisa. Kana takubva ipapo takuchifamba kuya kunoku, hatidi kuona madzimai kuya kuno, nokuda kwokuti 1 madzimai amunoona vamwe vanenge vari kupi kumusoro. Saka kumusoro itsvina. Kana tanamatira munhu tambisa zvakaipa, totora futi tsvina tesa pamberi, hazvibudi. Saka ndo mutemo. Ndosaka muzoona vakadzi, handi maona vakadzi vedu vekwedu kuchechi kwedu panguva yavangoperekedza kusvika bva wamira
vanoziziva kuti chikonzero chii, because hatikwanisi kutaura vakadzi vese kuti madzimai anoziva kuti akadai so ngaaregedze kuti kuenda uko, tinenge tatotsvuka. Saka mutemo unongoti mesere chi regerai, mangwana vachauya vachiona zvanhasi zvakadai. Ngatitarise isisu ari mudzimai ashaika, vamwe wacho vanosara futi. Ndizvozvo kana tangomunamatira chete tinototakura madzimai iwayo vanotosara ikoko, asi kugeza nokuita sei kwese vanogeza madzimai, vapedza kugeza vopfekedza mapfekedzero avanoita. Isu chetu tapedza, vapedza izvo votipa hendo, totora munhu toisa apa tonamata, tapedza kunamata vatokanzwa na ukama. Ndio mtemo uri kuchechi kwedu. Alright. So apa munenge makubvunza here, because ndanzwa muchitaura kuti munotorawo vamwe, munenge makubvunza here kuti hapana here vari kunguva yavo? Hatifani kubvunza ende hatifani kutaura izvozvo, ende mutemo unongotaura kuti vakadzi vese sarai ikoko. Andichirera kana paine ari mudzimai ashaya. Ndanzwa muchitaura kuti munogona kutora kana vangava 4. Aiwa, havabvumirwi, hakutombouyi kana 4. Saka pakugezesa pai munoti ivo vanogezesa, ivo vakadzi vapedza kugezesa vanongouya nemunhu wedu otaura kuti tapedza kugeza vochititambidza. Isu tikanamata, once vakangoita handover kwati tikapedza kunamata zvapera, takuchitora munhu wedu isisu takuya kunotoya toviga, tapedza kuviga ivo mangwana makuseni wouya wozoona apa munhu itakamuviga apa, wouya woonawo zvotakaita zvapera. Ndio mutemo wacho, hameno kana pane pamwe. So mashoko enye kupedzisira kumhuri yeZimbabwe zvikuru kunyanya kuZakaria family angave api mashoko enyaradzi? Iye zvezvo kuZakaria family nongokumbira kuti vana vanina vazukuru kugara kwatatakaita nababa tichiwirirana mudhara Zakaria, ngatingotorai zvatanga tingoita izvo tirambe takabatana. Amai chaivo ngavangotora tsika dzavanga vachingotora baba varipo vachitichengetera vana semachengetera vanga vachingoita. Isusu tingosangana navo tichienda zvataita chinovaona. Ndinotenda kuti kana dai ivo varipo, kana vana ane achinzwa ngavazive kuti hapana chakaipa chinokonzeresa chakanaka. Chakanaka chinokonzeresa chakanaka. Saka ngatitore chakanaka chirambe chiri chakabatana. Inini ndoitwawo James Gwekwerere, ndinogara kumazowe mai. Kuna madzibaba vataunganira panapa nhasi. Chokutanga chaicho ndiite zvara kwatiri, takaroora kupi ikoko, asi tizosvika pakuroora ikoko madzibaba Nicholas Zakaria vanga vari schoolmate yangu pamazowe mine school. Saka takadzidza tese, ivo vari form 2 inini ndiri grade 7. Saka ndangada kuti ndingoto hangu pahu senior lecturer wamadzibaba Nicholas Zakaria kuti pane pasiwa kuti senior lecturer wasvika pa senior lecturer sei. Madzibaba Nicholas Zakaria patakadzidza nawo vakasarudza kusiya chikoro kuita career yekuimba. Munhu akaita kuti vasiye chikoro madzibaba ndi teacher mumwe aitwa Muranda, aiva teacher muform 2. Madzibaba aiti kasvika Friday kana kuti Monday vaisauya kuchikoro vaienda kunoridza bhendi. Munhu akatanga kuridza bhendi kwemadzibaba ndi Alec Macheso, mwana wameguru wedu. Saka madzibaba vaita kudenzwa nani nemuzukuru kuti yamundiridzire lead. Saka Friday neMonday kazhinji madzibaba vasauya kupi kuchikoro. Ndipo pavakazopiwa punishment kuti maramba muchirova kupi kuchikoro weekends nemamandi. Madzibaba vakasiya ningirike chikoro uri musi weTuesday. Tapiwa punishment kunochera makomba yacho itainzi tidyare magamu. I still remember mugamu wacho uchiripo, wakazodyarwa na president wedu varipo vachiri ku Ministry of I don't know code, that was 1982. Vanga ku ministry chii ndio vakadyara muti wacho wemakomba yakanga tichere nani namadzibaba Nicholas Zakaria. Saka ugamba wavo wokuti vasvika pa senior lecturer vakazoona kuti kana ndikaenda kuchikoro handizokwanisa kuita senior lecturer trade yangu yandinayo, vakasarudza kusiya chikoro kuenda kuprofession yavo chaiyo yokuimba yakazodzoka shwa vabuda vava senior lecturer. Saka ndinozvitendawo kuti madzibaba vakaramba vane ningirike patience
pachipo chavo chavanga vanacho. Nometa vanhu vakataura zvakadii vanhu vaita kusiya chikoro kudaita zvourombe, kusiya chikoro kudaita muimbi, but munhu akasiya chikoro ndiye ava senior lecturer wenyika yese pavaimbi. Saka ndotendawo kuti madzibaba Nicholas Zakaria basa ramakabata rakanaka, vatiza vangu basa ramakabata rakanaka. Zvoti Mwari zvakanaka papi pazvimata yamasiwa nhasi panapa. Ndochiti mashoko angada tiitaure nemadzibaba. Tinotenda baba, ndafarira zvikuru panyaya yamataura. Isu tichikura tese tiri pano tainzi wakasaenda kuchikoro muupenyu hwako hauzofa wakaita chaunoita. Idziso yedu yamuda kupa mubereki wanhasi uno, takatarisa nyaya yekuti mwana anogona aine chipo chaainacho asi chinoda kutsigirwa yonzi chingoenda kuchikoro. Hatisi kuti hatisi kukurudzira kuti vana vaende kuchikoro, but munoti kudii sedziso zvakare yatakaona kuna madzibaba senior lecturer? Dziso yatakaona kuna madzibaba totidai kuti vabereki vazhinji tagonawo kuteedzera izvozvo kuti patenge tine vana vedu paipai tinoona tinonyatsoticherechedze toona kuti mwana wedu chaanonyatsokwanisa chaanofarira chipi, tomukurudzira dzipi trade iyoyo kuti aenderere mberi netrade yake. Zoti dai madzibaba vasina baba vavo Mudhara Maruva, isitonzwa kuti Mudhara Maruva ndo vakaramba vachingomutawo vachimuencourage kuti aite sei aramba achienda. Kuti idai kuri kuti ivo vakagumbuka kuti wasire chikoro ita so dai kuti kuno madzibaba vasiri senior lecturer asi baba wavo vakazvigamuchira. Saka isusu vabereki votasara ngatikanisewo kugamuchira zvipo zvinenge zvine vana vedu, kuti vana vedu vanogona kuzobudirawo nechipo chake ichocho pane kuti timumanikidzire zvinhu zvaanenge asingakwanisi. Ndofunga ndo mashoko andinawo. So mashoko enyu kupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakadai kuteerera panguva ineyi angava api? Mashoko andingataura kupedzisira ndeokuti ngatirambei tine tariro tichirangarirawo dzidziso yatakapiwa namadzibaba zvikuru parekodhi yavo yatisinganyanyokanganwa yakanzi tsamba, yekuti mafambiro yako, matauriro ako nemararamiro yako ndo mharidzo yakakosha kupi kuna Mwari. Nekuti zvandakadzidza kune imwe sangano yatinoenda ndezvekuti hanzi Mwari haaoni munhu everyday kuti munhu ari kuita sei, asi musi wasvika kunge musi wanhasi Mwari vanomirira kunzwa ripoti kubva kune munhu asara ari mupenyu kuti madzibaba angasi hapaa pasina munhu paipai totai wanga ari munhu ndopakunyiwa rekodhi ipi iyoye. Saka pachimbo chavo chavakanyiwa chechi kuti mafambiro ako, matauriro ako ndiyo tsamba yakaita sei yakakosha upenyu hwako. Naizvozvo tose ngatirambe tichiziva izvozvo kuti patiri kurarama apa tirambe tichiziva kuti kurarama kwatiri kuita, mafambiro edu, matauriro edu atiri kuita nevamwe nemagariro atiri kuita ndo zviri kuumba upenyu hwedu kuti patinofa tinozofamba takasvika pari. Ndofunga ndo mashoko angu. Tinotenda baba nemashoko enyu. Ndaona munofarira songo yekuti tsamba chimboitika turu nyika yeZimbabwe yakateerera timboteri. Achimbotirovera padiki zvavo. Aiwa handikwanisa hangu kuimba. Asi pakuita zvakaita una madzibaba izvi tinozvifanira nekuti takazopedzisa taakukopa taona kuti ingwani kuimba kunoita sei kunotobhadhara kunoita kuti munhu ubudirire. Madzibaba vaimba vaenderera mberi nekuimba. Inini takasara tiri kuJumbo tichishanda paJumbo Mine. Ndiso unhu wekutanga kufoma chikwata chinonzi Gakamoto Jumbo Stars. Ndatora vakomana vakabva kwaBlack vari kuMulani naChakanetsa kuMulani naSpencer. Ndaisponsor ndini bhendi ripi irori iri zvokuti zita rekuti Gakamoto Jumbo Stars rakabva kwatiri izita rekumozambique rokuti Gakamoto wanted to shine the big stars. Saka vanhu tese taigara kupi kuJumbo vakaona patakati Gakamoto the Jumbo Stars vaifunga kuti kutaura tichi majumbo stars but taiti shine the big stars. Gakamoto kugaka pachichikuta toti kugaka kuita sei kushaina kubvira. Tabva ipapo bhendi redu reGakamoto takazopesana zvakanyanyisa nekuda kwokuti munhu anga ari leader pa vocalist anga ari Vali. Saka pakabuda rekodhi yedu yekutanga ichiramwiwa takabva tatopesana ipapo uya uda kuita marights yese kuti andi yave naye inini sasponsor ndobva ndatoa draw down ndobva tazosiyana navo. Ndakutora umwe kuti takazopopera sei takaramba tichienderera mberi kusvika nanhasi. Ndofunga dai varudzo nomari vari panapa vangadai vataura takamboenda kunorekodha imwe rekodhi yedu last 22 tichinorekodha rimwe rekodhi yedu yenzi Mavambo. Saka takashandisa kuti Kurura Boys akatiti Kurura Boys eche ndiani
tikati ndisu zvakanza muchiri maboys here tikataiwa kuchembera kuoneka kuti munhu achembera kuti kurara nongomuka tikunonga zvakatiri kare tichiri saizvozvo tichiri makurura boys apa taedza kuti chi akatsaka kuti kurura kwamuda kuita kuti kudii kuti aiwa hatina kumira kubva patakaita sei patakaita shungu dzedze tikuita kururana nhasi asi hatisati takwanisa kuwana mukana kuti tito kamboenda sei kanonzika kunge zvakaitawo madzibaba zvakuti madzibaba changa chiri chipo chawo isisi takuita zvokutedzera ndatenda ini ndo ndinomenta kuti wachikura ndinobva mubhuku rinora chavhakaira village ndo bhuku rangu randakakurira ndo mandakaberekerwa ine madzibaba Nicholas Zakaria ndakatanga kunyatovaziva chaizvo kuzivana navo 2010 muna 2010 gore ravakatanga kuuya vachipuwa negrama records vachipuwa PT50 takangoziva kuti hakuna madzibaba Nicholas. Inini chakandifadza ndechekuti ndiri kumombe nevazukuru vake Mike naWise vakauya nepoloni yanga yakanaka zvokuti takadya vachitenda vachizoona baba wavo Maluwa Chekani kuno ende Maluwa Chekani anga ari mudhara mukuru vari baba Maluwa Chekani. Chakavarwadza ndechekuti vakapedza pavakazoshayika vasina kuburitsa album vakanga varungana nevana vavo vakanga vane nziyo dzavanga vakanyora nekushure mekutengerwa gitari naNicholas Zakaria baba wake. Ndinokutendai vakuru. Chokwadi. So patiri panapa ndikuona pane makuva akawanda. Mungatsanangurirawo mhuri yeZimbabwe kuti taona kuti panapa it's a family shrine. Ungaronzedzerawo kuti baba vavo tanzwa kuti vakavigwa pano. Muchiita iri muchinongedzera angava makuva acho noti apakavigwa nhingi apakavigwa nhingi. Right. Chandotanga kurodzedzera ndechekuti apa yotanga uko kuna madzibaba Nicholas kumusoro pari kufudzirwa kutanga right toya apa pana Maluwa Chekani baba va Nicholas Zakaria pane matomba apa ndo baba ni pika alright ndo baba Nicholas Zakaria toya apa pane muzukuru mukuru wa Nicholas Zakaria anonzi Elisha mwana wa Chase alright ndiye akarira okay toenda apa ndo pana amai va Nicholas Zakaria pane iro rine matombo riri paseri pemuti matombo emuchinji kwai alright pana amai va Nicholas Zakaria toenda pasera pana amai pana Reben pasera padhuze nemuti paseri pemuti pakavuka pana Reben hanzvadzi yaNicholas Zakaria toya apo pane matauza pasera pana amai va Oscar Zakaria alright yes yengeri hanzvadzi iye hanzvadzi yaNicholas Zakaria saka mugara kwedu madzibaba Nicholas Zakaria taigara navo zvakanaka area community akanga ari munhu anga asingafarire zveruzivo kuno kumusha munhu anofarira zvekuno kumusha kuruzivo ndizakazaka kushomeko zvako kunonetsa asi kuruzevha kuno saka handiite mwedzi ndisina kuonana naye kuno kana akashaya chipanera ndiye anotikumidza zvipanera tiri vavakidzani ende masawira edu nosaka ndakurondedzerai Maluwa Chekani ari papa parerapa Zakaria ane program yekutoisa matongo asi Nicholas azongotisiya ndinotenda muri Zimbabwe ndo ndinomuita kuti machingura ndokutendai hameno kana mune zvobvunza toda mashoko enyaradzo kumhuri yekwaZakaria zvakare nemhuri yeZimbabwe angava api takatarisa rufu rataunganira pano nhasi right tokutendai nguva yamadiba mhuri yekwaZakaria nenguva yatasangana nayo ndinokurudzira kuti mhuri yekwaZakaria Nicholas akanga ari munhu ane pfungwa dzakanaka nekuti aibatanidza nyika yese mutema kana mukobvi mupfupi mutete aibatanidza asi iye chandikurudzira kumhuri yekwaZakaria ndechekuti ivo semhuri
famba pavauya pavari kuuya kuzovaradza hapasi pamusha pavo ngavavake misha yavo. Mukuvaka musha mumaguta muchizouya kuzochemerwa kuruzevha, izvozvo hatizvitenderi. Zvinhu zvinotinyadzisa isusu semaneiba avo, hazvifadze kuti tione zvataona nhasi pano. Ndinofunga nembiri yanga ina Nicolas Zakaria from Africa, takati Africa maweuji ese nenziyo dzainyora, nyangwe zvake achiti anga asina mwana naanoiti dzimba dzaaivaka muguta aivaka mumaguta nditika, asi tavazomucheredza pana baba vake. The best home ground ndiri kukumbirawo Zakaria, ndiwo unenge uno muono wakanaka, kuti atibatsirewo semhuri kuti isu tiite zvakanaka. Chokwadi. So taona zvishuwa pane point yandafarira muchiti dai vakomana vakavaka kumusha. Ruzhinji rwevanhu kazhinji panenge vari panhamo vanotaura matauriro avo. Vanhu vangu vachiti chii panhamo tichitasa dzimba dzepo pano panapa? Chinhu chinoshoresa isi hatitase kuti vanhu, ini ndotaura ndichizvimirira kwete kuti zvakamira sei. Chinhu chandokumbirawo, pane mupana wavanhu Benjamin nditika, munhu anomira asi mukoma ndonomumbiridza munina wako kuti aipinde zvakaita zvakanaka. Nacho anokwanisa ukamusimudzira ndokuvaka rakanaka ramangwana, ndokuti zvifambe zvakanaka. Taura nyiko ndokubatanidza kwavanokwanisa kuita ivo. Chitsamwa chavakavabata handina kuziva Nicolas vakavabata kutsamwa kuzoswa paseji yekumbobva kumashure vese kuvariraiti. Handina kuziva kuti chii chakanyanya kuvarwadza, asi ndinongotenda madzimai vavo Margaret Beshe nekuita kwake pana Nicolas Zakaria kuchengeta sauta wangu panguva munhu amune matambudziko kusangana, asi ndazvitenda ndokutenda iyo. Inini mumusic industry ndinoonekwa saMama Jojo. Mama Jojo is a promoter weVenus Promotions. Ndakapromota vaimbi vakawanda including Madzibaba, Nicolas Zakaria, ana Alec Macheso, ana Simon Chimbetu, ana Japres. Ndingangoti vaimbi vese vesingura ndakavapromota. Nditika saka inini ndine muridzi weColor Purple Leisure Center kuna Willowfell. Color Purple payaka officiatwa ichilaunchwa, yakalonchwa neNational Arts Council. Madzibaba varivo guest artists vakati vakaridza ipapo. Saka takaita mashows akawanda namadzibaba kuChinhoyi, Beitbridge, all over Zimbabwe tichivapromota vese nana Alec Macheso tichivapromota. Izvozvi pavazoenda pakunoshaya vakauya paColor Purple vachiita collab naSimon Mutambi. Handitika Simon Mutambi akarekodha music yake ndobvaita collab nemamwe vaimbi vakafanana naMadzibaba, Amuli, Alan Chimbetu, Peter Moyo, Nato, Vanaranga veSagombetu, vakawanda vakauya vakaungana vakaita collab yavo. Pane rekodhi kurira izvozvi zvamanje manje yaMutambi. Madzibaba vangu varipo vachitonitaura kuti mama ndiri kunzwa chiveve, vakapfeka magloves vaine kombi yavo. Handitika saka ini ndikurwadziwa because vanhu vandakashanda navo to be what I am vaimbi. Handitika kuti ndizikamwa kunzi Mama Jojo vaimbi, saka ndiri kurwadziwa namadzibaba atisiya. Even ndinoti kuna mai Margaret Beshe ndinoti mama gogo, aiwa chemaine tariro inguva inenge yaita se
yakwana. Makarwadziwa chaizvo baba vachirwara kusvika vazotisiya, saka ndiri kurwadziwa. Inini ndinorwadziwa chaizvo kuti mumusic medu tanga tine mamento aripo akafanana naivo madzibaba Nicholas Zakaria naShepherd Chinyani vari professor, ava vari senior lecturer. Ivo madzibaba vachitora Alec vakamupfudza nekuna professor Shepherd Chinyani, ndiye akadzidzisa madzibaba Nicholas Alec Machare, ivo vachizotora navo vachizodai. Saka tinoti isusu tasarirwa naprofessor uyu, saka tinoti dai Mwari atibatirewo professor at least sungura, because ava Shepherd Chinyani adzidzisa vanhu vakawanda vese, ana Somaliland vaimbi vakawanda, even ana Chibadura, ana Somaliland ndevere, anani vese vakabuda vari mumaoko mani maShepherd. Saka isusu mapromotions tozovatorawo takutanga kuita basa vabva mumaoko mevanhu ivava. Saka ndinoti inini industry yedu yaitwa yabiwa industry yedu. Zvinorwadza mama, ndafara zvikuru kuti mataura nhoroondo ende ruzivo rwamunarwo nezvekuti vaimbi vanofanira kusimudzirwa rwakakosha. Munotiwo kudii zvakare kune vamwe vaimbi vari established vai vanotsikirira vaimbi vama-upcoming artists? Right, tine nyaya yema-upcoming artist. Ma-upcoming artist aya vazhinji vanenge vachiita ronda tsimba. Saka vaimbi vai vakare vai vakafanana navana Alec Macheso vanenge vane music yavo, vanoda kusimudzira vaimbi vadiki ava. But vadiki ukavasanganisa nevaimbi ava vanenge vachiti nhasi nda unomukaurisa, ndoda kunomubatisa pasi. Therefore muimbi uya mukuru haazoda kuenda kunosangana nevaimbi ivavo because anenge achiti ndinyadziswe zvangu. Saka tiri kuti ivo vaimbi ema-upcoming ngaarespecte ava ma-old artist so that ivo vawanewo exposure. Exactly. For example, ndokupa example yana Mashakada. Andisika ana Mashakada vakatanga before Alec. Andisika but takuenda muindustry ana Mashakada vakaita marketing razors Alec. Andisika vakaita marketing razors ana Alec, meaning kuti vaitodawo exposure. That's why makaona Samson yakaenda pamusoro because vaibvuma exposure. Saka ivo vadiki vava ngavabvume kushanda nevakuru vari marketing razors ubva vaita exposure. Because ukada kuti aiwa inini ndakugona then ava vakuru ava vane chaunga, iwe mudiki hauna chaunga. Saka hauzikamwi, hauna kwaunozikamwa, asi ukaterekera kune vakuru unozikamwa. Ichokwadi. Tinotenda mama. So mashoko enyu enyaradzo takatarisa kumhuri yekwaZakaria zvikuru kumhuri yeZimbabwe iri pakuchema panguva ineyi ingavai? Inini ndiri kuti mhuri yeZimbabwe ngatinyaradzwei. Hongu tarasikirwa nemuimbi yedu mukuru, tichienda kumhuri yekwana Zakaria tiri kuti isusu chemai netariro. Zaka iwe wakadzidziswa nababa, unoziva gitari, chidzidzisa vari mumashure ndima ienderere pamberi. Hatisi kuda kuti zvakasimwa nababa Zakaria zviperere pano, toda kuti zvienderere pamberi. Mukatereresa mudzimbo Zakaria dzine message, dzine dzidziso kunyika nekuvana vachangokura nevanogara munyika vese vaidzidzisa baba vanga vari senior lecturer. Mushure meongororo netsvakiridzo tanzwa zvikuru vatenderi vakuru vechitendero chechiMuslim aiva vataurawo vakati vanhu vanotifungira zvisirizvo vachipa kuti mvuri zvese zvamandofunga mangozvinzwira mega. Saka wewe mucomment section mupewo pfungwa dzenyu kuti through munhaurirano yataita nevakuru ava nekurangariro zvakare madzibaba Nicholas Zakaria mouyawo kuti chamunofunga imini chakakontributirwa nasenior lecturer kunyanyanyanya mumusic fraternity chingava chipi. Aiwa wewe mucomment section mupawo pfungwa dzenyu, but musakanganwa zvakare kulike at Horizon Trends, moshare again this video so that rinoricha vanhu vakawanda, mosubscribe kuti pese patinoposta latest news automatically you'll be updated. We love you so much. I'll see you next time.